Kuri kwa munda panyuwani pachikufiyawo mundo chikantozorinyasorinezanare zviriri inini tori kukuwasha ipapo saka vangu vari kuwasha ungaseurima saka makamira miti mumunda achandogotera handini musina kupuwa unonelenzi kuti miti iteme unozviziva here imunofamba yamunopuwa ini nevelenzi kuti aiwa apa panofanira kugokorwa miti kana kuti apa pana kugokorwa miti unozviziva here iwewe kana uri kwasha unoreva kuti unofanira kungoiterera mutemo weko wauno ndizvo mutemo wangu wekuno ndewekuti miti haiteme temwe handitendere kutemwa kwemiti muno tinochengetedza miti ndoyatinoyera isusu saka usati watemba muti unofanira kubvunza varidzi venunga vari kutemera kana kuti vakupa instruction kuti vanesamba here nevatendera kutema miti wanga wanzina neuteme natezvaraungu dokuya buda ndikwana sekurima pano vari kuti tezvarawa apo vakabuda vakaendawo vakaenda kubasa apuka mareda ndivhiro ipapo hakanisa ndenyunyuziva patizvenza unogadzira mareda vanzo patizvenza unogadzira mareda zvadaro nekuda tezvara vako kana vadzoka vazokuudza kuti sei iwe wanga uchitema mitika vanzosi vanobva mutezvara vako marengu mafibhu marengu mafibhu unokuronekuzvenzaunomabasa mareda tezvara vacho vakauya kuti vada kuda ozotaurira dare rino kuti sei miti yaitema onamba dzako chii 0771 60 50 91 right baipapo 2 days mari inenge yauya ndachikundinobvunzawo mama sizvo imundo ngosingarimiwa apa imiti yamira munda machimo siku munda unodzinga ushande sizvo ndeda kuclear kuti tigonyesa kuzoshandisa ipapo iwewe handike uri kuenzi handi hauchiro muridzi womunda ndakuti iwewe hauclear munda iwo ndisina kuona tezvara vako vandanyorapa handiwati tezvara ndowakakuti tema saka haikona kuve interested nebasa rawatuma iro riri wrong ini ndoda kutanga ndaona tezvara vako kuti vane right here yekuclear munda iwoyo asi kana uriwo uchinjenga dare rino unenge wakuzonopanikwa nedare rino nemhaka yekuti unenge watiyepera chokwadi chakanaka kana tichitaurana mudare mwanangu kana uriwo wakapara mhaka yekutema miti nokuti muno hatitenderi munhu anongobva paabva nenyaya yekuti uri kukwashawo munhu ane munda muno otanga kukataza miti yangu hatibvume izvo miti uri kuona zvikuita mvura idzi dzimwe nyika hadzisi kutonaya nenyaya yekuparadza miti asi tarisa mvura zvairi kuita kwangu inyaya yekuchengeta chii miti enda pagurura zvinhu zviri kutsva wanzwa zvandikutaura kana apa ndinochengeta miti inobatsirana nechivanhu changu kuti nyika yedu igare zvakanaka saka ndatonzwa kudhara kuti hausi wemuno saka hapana interest yako bhozi munda hausi wako kana usiri wemuno hapana need yekuti uteme miti yangu nokuti hausi wemuno uri kutema on behalf yani yatezvara vako tezvara vacho ndovandinoda kuona
kuti apa pavari kutemesa apa vakapapiwa nani, nezuro here, nhasi here, pazoita miti nhasi, pese apa vanga vachirima pai. Ndozvandoda kuongorora izvi. Chero mukaona nzvimbo yangu yakakura sei muno, ine muridzi wayo nenheyangu, hainzi haina munhu, saka munhu obata demo otema. Ndokutochengeta kwatiri kuita chii? Nzvimbo dzedu. Tanzwana naye. Imi mukabva kwamabva, chero mukabva kuMount Darwin, ndokwawakabva? Aiwa. NekuMount Darwin vanokataza miti yangu kuno. Chero mukandiona ndakachengeta miti iyi, hazvinzi haina basa. Ine basa rakawanda rekuchengeta nyika kuti ivhu risaparara, nekunayisa mvura sezvaungoona izvi, nezvinoshanda miti yedu. Uye miti mimwe yamuri kutema inobatsira mishonga chaiyo chaiyo kuti murarame. Miti inobva kumiti. Saka handidi munhu anongobva kwaabva osvika kuti nokuti ndiri paTezvara, regai ndiende kuchisango chemunda wakaperera Tezvara uko. Tezvara vane pavo pavanoperera. Nguva ino hapana munhu asati agobura muti wake kana vanga vakapiwa, nokuti vanhu vakapiwa kudhara hapana munhu akapiwa nezuro, hakuna minda yacho yokupa munhu nezuro kana kuswera zuva. Asi vanhu vari muno vese vane nguva yavakapiwa, inetori nemakore kuenda kumashure. Vari kutema izvozvi mapocha vakaita semiso. Ikopinda kwanje mwana. Atina kundo sezvo muti womuzungu ekatimira muri mumu. Munda ndati ndewani wokutema iwewe. Munda ndewani wauri kuitira shumuso, ndewani. Kana uri waTezvara, why are you worried nezvinhu zvisiri zvako? Wati iwewe ndiri mukwashe, ndiri paTezvara. Which means munda ndowaTezvara. Ko uri kudei ipapa munda waTezvara? Watema zviri wrong. Ndobva wabatwa nomupurisa wangu kuti watema miti zviri wrong. Tanzana naka. Saka kana watema zviri wrong mumunda uchitema on behalf yaTezvara, haukona kuramba uchikumbira iwewe, nokuti utori wrong futi iwewe. Haufaniri kukumbira dare rinokuti urambe uchienderera mberi nokukataza miti yangu. Ini ndisati ndaverify kuti iye munhu ambokuti go ahead, simba racho ariwana kuti. Saka hapana nguva yekukumbira kuenda mberi nezvinhu zviri wrong. Nyaya yako uri kuziva kuti haina kupera, because ndaiita push forward kuti ndiwanane naTezvara vako wataura ndovakakutuma. Asi dai uri wataura ndina nchitema, nyaya yanga iperera papi? But muridzi wayo hapo. Iwe uri mutumwa we. Vakuru vanoti mutumwa hana mbonje. Mbonje inofanira kuwanika munhu akudini? Akutuma. Tapedza. Asi musi wandichazoona uriwe mbonje dzinoita mbiri, nokuti unenge wanyepera dare rineri. Unenge wakatozvinongera munda wako izvezvi, asi usina kutaurira dare rineri. Wapanzisa. Saka kana usina zvimwe bhakwe pabhozi iwewe, handina chakawanda chandinotaura newe. Ndichazotaura newe kana wanongedzerwa naTezvara kuti ndiwe muridzi wanga uchitema pai. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.